vaitya kuti varongora kuita se kugobva vavhutuka nazvo. Iwe wakatora dumwa ukasungira mu kazhinji kacho taita kurara daro pachiro chiitira kurota kuti kwatinoda kuita pakwana kwakanaka here. Ndizvo ndatorera chiona nhasi uno manje nyara chiona nhasi uyu sunga kwakweyo akachipenga kana zuro panapa achiri kutopenga izvo. Achiri kupenga zvakati mawiri akaita nezuro nhasi zvase tipatikamba mushonga nezuro vakapa mushonga mukuona sei ndatorara dai padhuze dai angachipaparika anyatsorara zvakanaka arara zvakanaka ati uyu ari kupenga futi sunga ro kunomwe futi ari kupenga futi ndiye wacho aramba yeye uyu haana kumuona aramba mukomana wacho yeye ndiye wacho anoti hanzi ndakaenda kwamadzibaba ani Steven ndikanoita go back to sender pakaita go back to sender ndo kwakazvonda kwabva ndatanga kupenga inini iye achitaura matauro yake right saka nhasi unoduma vanhu tikubata vanhu vane duma havasi kuzviramba handisi kuzviramba kana kutaura kwese kwatiri kuita toda kutoti iwewe udati mhuri yako isunungurwa wazi mazai kufa asina mashoma ukubvumira kuti ndakubara kuti urumuro iwewe uri kubvumira kuti iwe ndikuvhiringidza mhuri yako yese ndiri kubvuma handina zvataiziva kuti zvatatora izvi zvichavhirikidza mhuri ndaitoto tiri kutsvaga kuti tiwane mari yekurera mhuri iyi ndokusaziva kuti zvichazopinduka dai ndakazviziva dai ndina kutora tichaita kuti tinogona kubvisa zvinhu kumusha kumba uyu anenge aripo Sly tozoona kuti acharamba chipengera isu kuzvipisa manje pamusha takabva imba yacho yakatopwanya pamukugara kandiona zvinhu zvacho muhukuri uyu tiketi ralimbi akawana tiketi ralimbi rimbi right izvi zvese zvida zvipisa izvi zvangu sekuru kana zvisingaitewo zvibva zvapisi kupa tatozvipisa kuda kupona baba vangu vachiti hazviiterei semamagazini magazini ezvi hatite zvekupenga panapa zvekupenga zvekunonga marara ese aya nechitaga chake ichochichi topisa shaire njuzu ramurungonzi namai munaro rakatanga ziko inini handina shavere njuzu pamwe kurwara kwandaita nekuti inini pandairwara ndakatosvika kana kurova amai vangu ndakatozozviudzwa ndakatorova amai ndichirwara saka shavere njuzu racho rainzi raisvika pandirika handitozviziva inini pandakazoita right ndo pandakazoenda kun'anga kwandakaenda ndakafunga ndakaenda nemwana wangu uyu nyasha taenda kun'anga kweko ndoko kasonzi mune mudzimu ndopa ndauya kuna baba ndikazvanzi ndine mudzimu hatifambei tese mvakatanga saka munhu uye ndiye akazonditi tengai jira rebhuruu ira ndoya naro nefodya mopota muchiita se muchizvikwiza pamunenge maremerwa hamuna kutonotenga zvenyu zvinoita handina kunotenga jira racho rebhuruu iri ndo randakatenga $2 ndichingoti ndibatsirikewo zveshavere njuzu handina mune chipa chidako matauye zvatoita zvakanaka Tatuvashenda mwana. Ndabwerese. Ndani. Mona kedu. Mbatya dzako goda. Endisa panzi.
Achisema munhu. Funa tarehe cha didi. Mangwara do chose popano. Wesa imasi na mvura. Mvura. Madara kubona. Baba warukupi? Bwera batuze madara. Ya tole batuze. Ende. Ufuna mbo kuti Adatu isekura adatu ufura. uvure weka. Ya, ufura ndaona. Bali ufunga bwere Bila ufura. ufunga bwere. Kukiche. Tumwe Go amuna ukwiro. yewe. Tumwe uziwa. Domwa rako rukuti siwe. Kakare. Wino. Yes. Urikupengesa Vana. Tengesa wana rashi. Fungura. Ufura. Ndio bora. Ah. Chani. Ando ayipfeka mboko. Azopika maoko kachi. Zaizo. Wayipfeka poponi. Mbona ngudoniza chimba. Aiwa. Toni boko usingakwaniri. Beside batch. Toni boko rako ungasingakwani. Tone roko. Ndoruti waichita. Ndio wewe right. Ndio wate. Bisa chibachi chako ichi. Batch ingati kuti beside batch hiyo. Kurumidza. Aiwa ndoda kutora picture. Nyasha iri kupindura nezana. Nyasha. Waita tani. Leo zvachita. Ipfekeze toni. Yataita. Toni ari kwane. Kuchita tani kana polisi yakubwera. Polisi akuya bwaita sei. Kuti apa pakuita sei. Topota takura kuti hapana kubika zvakanaka. Iona ndikupaona panotonini. Bwino. Nyashata. Lero dzamala lero. Nai. Asi ndicho baba. Nai zvanguda. Ndicho here baba. Chani ichi? Ichi. Hanzi ndechani? Nai chakuiti. Ndikukumanikiza one. Ukumanikidzwa here kana taiwa? Aiwa ndatochiona. Iwepo wakachitenga ndo wakachitenga weka. Kuti kware makori siyana nacho. Kana kuzviziva. Ndozvikupengesa muna pashuyo. Sumuka. Ndozvikupengesa mukomana. Na uyu mtsikana. Mtsikana. Maita matiponesa mwana mukomborerei. Iwe. Ufuna kulala mapi. Ndatorarama wazvigere. Mtsikana. Dzamala ichi. Kwete nkanyani mimi yekuleva kuti hanzi aiwa udalomba nata. Kote wewe wakaromba aiwa kwete. Tinotenda sekuma ndisunungurawo. Tachosa chintu chikusokonesa. Abviswa chinhu chayo changa chichineka. Ufuna kuti vana sudzuke. Tati vana vasununguke. Iwe madhara. Dara. Ndikukumanikiza one. Kumanikidzwa here kana tai? Chani chiri chandakapata ichi? Totenda techaku chandakarotsvaga. Ndikukumanikiza. Kumanikidza here kana taiwa? Chani chimwechi? Chichochi. Nechaku chakarotsvaga tichida kurarama nemhuri. Wakona chitengo nitsvaga chechani. Chachichinzi ndechechi. Ukona mba drawi. Basa rei. Aisi amanje. Aise kudhara Ndabana kana chambo chavatanga akabata sekuma. Ndanyatsokubi. Wafa. Wadzaya. Apa funa kutsutsura muna pashu. Apa ndasunungura mukomana we. Wamona pa akabwera paye? Wamona pa akauya paye? Akabwera na chipasta chache? Akauya nechiuyu chake. Apa kukhala na chipasta? Apa awe akachena kawo. Akachena. Kuzvona? Uzvona? Tufuna tichite imene imale. Apa leva tipe watitani? Leva tipe. Mudza watitani? Wati kudi? Taura chinze. Tenda karuwa teki nyowani. Bwino. Machona. Iwe khala pansi. Doro siyane nedoro. Apa zvimbanje zvese funa dasiye. Mamba. Afana kuita munhu ka iwe ufuna dalore mweyo. Uyu anofana kuroora mukomana. Uye ukanzurwa kupenga zvifana kumala tense. Kupenga zvake zvifana kupera futi musikana. Mukumva? Mazvitwa. Bwino. Vana. Musikana, una Musikana. pano zvafuna kuti ureve. Pane zvaunataurawo here? Ndinochemuromo sekuru ndiri kutoenda ndaremo. Ndikukumani.
Pani chekusokonezani mipo? Hapana sekuru. Bueno. Iwe. Ufuna tu chako chakuchita chakupenga chimarofu. Rati zvese zvokupenga. Uchira manja unatiu. Ombera maoko na sekuru. Sini baba wangu ndinokuregererai. Matotora izvi henyu muchitsvaga kuti tirarame. Iwe mtsikana. Levani chadini kunatiwa nisatapisa mankhwala mena. Konawo. Ni hanzvadzi yangu dai angorisiyawo doro. Leva kuna pai wako. Taura kuna baba wako. Isusu tinongoti kuna baba vatisunungura sezvo vabvuma zvinhu zvavo kana kuti vanenge vachimanikidzwa kutaura vega. Saka tingotenda kuti zvishuwa chabata. Bwino. Iwewe unamwe mafara? Mafara angu ndiri kufara kuti Mwari ndakuzowana kuyanana nehama dzangu. Kune vaindivengawo vachifunga kuti ndakaromba. Aiwa chokwadi chaita se chabuda pachena. Ende ndinotenda Mwari vakaramba vachindisimbisa kuti ndirambe ndichitsvaga kuti izvoni chii chiri kunetsa mumusha medu. Ingawaniti hanzvadzi dzangu dziwane mabasa. Fanike ndinototi kuna Denford dai akazoitawo mwana. Ndikazobatawo mwana wake, blessing wakazorora. Inini hangu handina chigumbu kana namai ndinovaregerera nekuti vaindivengera pasina. Aiwa ndinotenda. Iwe mtsikana. Une chimwe chokuleva pana mwana wako? Chokutaura ere mtsikana. Zvese zvanambozviratidzwa sekuru. Bwino. Ndikutozvionawo pa. Iwe mwamuna. Iwe murume. Una chakuleva kumburi yako. Mburi yako kutsudzula leo. Muri yako yese yakusunungura nhasi. Aiwa totenda kuti mhuri yangu tendei kuna sekuru. Inini ndiri murima. Hapana ndachiziva kuti ndo zviri kudariso. Hetoti mhuri yangu yaita seiko kuti idaro. Asi iwewe lero iwewe nhasi kufuna kuti uleve chadini mhuri yako. Mhuri yako itsudzuke. Kuti mhuri yako mankhwala ukamatengera chani. Mushonga uyo wakautorera chicha icho chaicho. Uleve pachadini kuti mhuri yako isununguke. Taure chokwadi kuti mhuri yako isununguke. Leva. Taura tinzwe. Ibibi vana vangu mose muri pano. Ididi taitsvaga kuti pamwe tingambowanawo mari here. Asi ndezvazvakazoita. Handina kuziva kuti ndozvazvichaita. Dai ndakazviziva dai ndisina kutombobata zvinhu. Bwino. Iwe mtsikana. Iwe mai wacho. Apa vantu vakupenga mumuyi wangasi. Leva. Vakupenga wangani mumusha? Vana. Vatatu. Tingati tiri 4 nekuti mumwe wacho asina kuuya anoita kunge mhengera mumba. Bwino. Nechimwechi. Saka icho chinhu chacho icho. Kuti auya ngaida atofonera kuti auye majanza atamari kana ibasa. Bwino. Lero Jamara. Nhasi zvapera. Totenda sekuru kanengo. Totenda sekuru kanengo. Lero Jamara. Pasina mari. Mwai mao mchamona. Kuti tichavatenda nei. Dai Mwari akazovakomborera karama makore. Uchira manja. Jamara. Imwe uyana makore mangasa chidwara. Rimwe nderechi 18. 18 years. Iwe una makore mangasa chidwara? Ndine 3 years. Komwachi murabashu. Mumwe wacho wa 90 akarwara 1998 right ndiye uya akachiti ndane chandikufuna popano kufuna tipatize moto tipise mankhwala upano pamuyi pano naisekuru bwino chinhu ichi kaishi inini ndiri ndega murume wangu akashaya bwino ndinonzwa ndichida murume achisiri icho here chinokonzera ndo mankhwala tikuleva basi yati tichosa tudzukani tikapise panja patizani moto tipise osanta kukombolena kana unere patizani moto tipise shock gasolina
Bweresa chipaketi. Ende chibhaketi chiya. Utafuta. Bweresa chipaketi na utipise. Madara, ngabwere. Baba. Madara ngabwere. Chuma ombave. Madara. Makuoneka na chintu ichi. Wewe pisa pamoto hapo chileo ti iwe shamwali enda anchakuda usunungule muri yangu leo unoti chienda shamwari chienda chibva muupenyu hwangu takuonekana nhasi sunungura mhuri yangu pandakakutora kumozambiki ikoko dzokera unondinetsa kune muridzi wacho akandipa chinhu ichocho pano handichada mhuri yangu ndoda kuti irarame. Bwino ndifuna mazi na sauti vana vako vese abwera apa ichi chitsva ichi padiwa mvura ine sauti vana vako vapfugama apa vana vako vese vapfugama ita mvura ine sauti bweresani sauti ichi chakusha ichi wanda kukombolena ati tiu paunopata mankwara paya shokerani popo tichiona chiwa mukushoka ara kuti pisai sekuru tichiona batidze moto wako ipapa iwe webwera kuno mese ngabwera apfugame mese pfugamani atsikani Hai pfugama iko kutanga iko. Hai sitetani matasi ngabwera na mazi mkopo tona pane mvura mukapu David. welcome Urei pana. Yani kapo kupenga kwakanaka. Itani? Wewe siya doko. Yo kupenga hapo chimatoro chinchita. Kupenga ko. Weresani huyu? Funati mkani imene imali iwe Sumuka wewe. Wewe sumuka. Anzi simuka babasha. Wewe bana. Ya kuna sekuru. Ndikupasa mazi. Anzi ndikupa mmozi na mmozi. Ndikupa mvura upaira mwana mumwe nomumwe. Chisheka. Chikusha mukana. Wapi? Wada. Kumwa mazi basi. Kumwa mvura upaira. Ngana ndakutudzura. Vamwe asina kusununguliwa anzabwera kumwe na madhara. Mwana ngasina kusunungurwa vanozouya. Leva. Ndakusunungura. Mwana wangu. Una mamuna? Una murume ere? Una mamuna ere? Bwino. Tudzura futi pomwe. Leva futi pomwe. Watira. Taura futi. Ndakusunungura pane zvana ndakabata. Bwino bwera apa. Wewe kusetsa. Zimiro. Leva. Ndakusunungura mwana wangu pane zvese zvandakandabata. Bwino. Bwera apa mzukuru. Ndakusunungura mzukuru pane zvandakabata. Bwera apa pomwe. Asikutengewa nje problema. Ndakusunungura mwana wangu pane zvandakabata.
Bwino mazi chani chochi kuna nini pasi mbanja aputi aiputa kale rasa masi rasa pasi Jamaresh. Rapira. Iska. Bana nacho kulewa? Ana mashoga yacho kuti ntiyo bana nifuna kulewa mafara yacho. Aiwa tikutenda sekuruta sunungurwa. Isani tumwa pa wanu. Amona? Aiwa tinako. Asinubisa moto chocha. Ana pana mafara yacho kulewa? Bana mwana cha kudotora. Bana. Palibe. Ini ndida kureva mafaranga. Leo. Ndinotenda sekuru ava ndina chekuvapa vatiitira basa iri pasina mari asi kuti ndichanovatsvagirawo sutu yekuvatenda. Bwino. Tenda. Sutu yavo kwaEdgas. Bwino. Aku tuzo kana? Ndichagadzirisa. Right. Chandinokurudzira. Handina kuti mimi basa rabata zvakanaka. Gara pasina. Handina kuti mimi basa rabata zvakanaka. Mozoita kuti pana papopoto. Handitika. Ngatimire sekuru vaite basa vapedze. Handitika. Kufunga mungoma muri kumuona zvakanaka. Kuti pane zviri kunetsa here. Handitika. Muri kutendere mai. Iwe muzukuru. Ndikufara sekuru. Handitika. Zvakanyanya. Sekuru. Kwe kwandikaita handina kuzoparadzanisa vanhu kuti vanhu vaparadzane. Asi tinobata pane chakaipa. Totsanangurira munhu nyaya yake, munhu ogutsikana nyaya yake. Tobatsirana. Tikunzwisana. Kubvawo nhasi kupotedzana ngakupera. Mugara zvakanaka. Pane honye mapaziva. Handitika. Tanzwisana azukuru angu. Zvakanaka. Saka tisikazonzwa futi kuti paitika nyaya uyu mukoma tiri kudzoka naye. Handitika. Ndichakupai mwana uyu. Mozogara naye. Right. Babara sese rapera. Naisekuru. Ndakada kubvunzawo kuti kumusana kwangu ndinoremerwa ndakatakura masaga. Zvakanaka. Tabvisa mushongo waikonzeresa. Munhu yekudari. Makaona mukana weyekudari. Sekuru asei mukomana. Asei. Handitika. Tikunzwisana. Chinhu chacho ndinoshama. Muri kuona machea. Totopuwa nemwana kuwasha kuti. Zvakanaka. Bhedha uri pamusoro. Imwe yakatogwada burwa naye achirwara. Tikushema kuti chinhu chavaitorera kudii kuuraya vanhu. Aiwa, baba kutonga vakatora chinzi vada kugadzira kuba mombe. Handitika. But hapana chava nacho. Hani mazvaona. Saka zvisizvo ngatisise kumashure zvapera. Handitika. Vadanonamata ngavachinonamata chi kunonamata zvavo. Handitika. Tabvisa zvinhu zvaikonzeresa. Naisekuru toda kubvunzawo hama dzababa wadzakapera kufadzisa. Kuda kuti ndicho here chaiko. Izvo zvandizodai ndirangu mberi nokuti isita kungobvisa zviri kukodza kuti vanhu vapenye. Chikuisa zaibata. Ini ndasandaenda Aiwa baba. Imi mudhara mushonga imowo mukatorawo handiti. Makatora gore ripi mimi? 1995. Kumozambique. Adzimai vanga asingazvizive. Aiwa ndinotenda. Saka zvapera. Handitika. Ndoda kunzwa kuti murufaro ngatiuchire maoko. Vanoita mururu handiti. Uchire.
Aku mau. Aku nyata. Ah, Jamala, Sly.